fanira kuzogamuchira mweya wake nekuita zvaanoda. Haleluya. Shoko redu nhasi tichariwana kuna Johani chapter 6. Haleluya. Johani chapter 6. Ngativerengere zvedu kubva pamusoro wenyaya tichidzika kubva paverse 1. Vane zviri zvishanu vanopiwa zvokudya naJesu. Haleluya. Verse 1. Shure kwaizvozvo Jesu akaenda mhiri kwegungwa reGarirea, ndiro reTiberias. Yes. Vanhu vazhinji vakamutevera. Amen. Nokuti vakaona zviratidzo zvaaita kuvarwere. Yeah. Jesu akakwira mugomo akagaramo navadzidzi vake. Yes. Pasika, mutambo wavaJudha wakanga uri pedyo. Zvino Jesu wakati achitarira akaona vanhu vazhinji vachiuya kwaari. Amen. Vachiuya kwaari akati kuna Filipo, tingatengepiko zvingwa kuti vanhu ava vaje? Vakareva izvozvo kuti amuedze, nokuti iye wakaziva amene zvaakanga achida kuita. Hallelujah. Praise the Lord. Hanzi Jesu anovhunza kuti tingatengepiko chingwa kuti vanhu vadye. Asi kuvhunza kwaJesu hakusi kuvhunza kuti haazivi. Jesu anoziva. Hallelujah. Ko ndiye Mwari ka? Ko ndiye muoni nemuzivi wazvose? Ndiye Alpha na Omega. Ndiye akazvisika zvose. Ndiye akaronga program yese. Hallelujah. Ndakambotaura rimwe zuva tiri kuJemiston. Ndikati musarasike neBhaibheri. Hamusati manzwisisa kuti Bhaibheri rakamira sei. Chakunofanira kuziva kuti Bhaibheri neupenyu hwevanhu vari muBhaibheri rakafanana nemabhaisikopu. Hallelujah. Because mabhaisikopu zvaanoita manje, mamovie aya kana mafirimu uchiona, munogona kutadza kuziziva, but vanoagadzira vanotori neyavanoti theme. Vanogadzira vanotori nemessage. Iwewe kutadza kuibata message kana theme yemovie hazvinoti haipo. Asi vanoigadzira vakatogadzira vaine theme. Ndo panonzi paya vane chitsotsi chekuti vanogona kuchinja pfungwa dzenyu nefirimu. Movie kana vachizida kuti ezvinoizvi toda kuti vanhu vafarire doro, kune movie inogona kugadzirwa ine theme yedoro kuti vanhu vatange kuda doro. Kana movie ine theme yekuda chingochani, inouya yakanyanga yakanzvenga so. Mozongopedzira makuti but vanhu ava vanodzvinyirirwa mani. Vanhu ava dai vachibatwa zviri nani. Wotoona wakutochinja pfungwa dzako. Hallelujah. So zvakaita paBhaibheri, Bhaibheri mabhaisikopu akarongwa naMwari achiparidza Jesu. Hallelujah. Amen. Ndikataura ndikati nyaya yaAbhrahamu, ndikataura ndikati nyaya yekusikwa, nyaya yaAdhamu. Pese ipapo unotozoti kana wazarukirwa uzoona kuti Mwari aida kuti tinzwisise kuti baba ava vari kufamba nemwana wavo vachikwira mugomo kuti vabayire mwana wavo, asi vachirwadziwa mumwoyo kuti mwana wangu ndakumubaya, asi nekuda nekwerudo rwangu ndichamubaya still because ndikunzwisisa program. Hallelujah. Vanhu vonzwisisa kuti baba kana vachibaya mwana wavo vanotorwadziwa kupfuura iye mwana wacho nekuti vane rudo, but because he respects the program more than anything else, he still goes ahead with it. Hallelujah. Pozoparidzwa futi kuti nyangwe Isaac aifanira kuurayiwa, haana kuzourayiwa because akareplacewa negwayana, because pakazoonekwa gwayana rarakapaikira pagwenzi. Hallelujah. Kagwenzi raMozisi. Praise the Lord. Ndo pakazobuda ipapo gwayana rakabayiwa naAbhrahamu rikava chipiriso in place of Isaac, achiparidza kuti Jesu richava gwayana richabayiwa in place of zvivi zvedu. Hallelujah. Saka apa Jesu akabvunza kuti chingwa tingachiwanepi? Asi aiziva hake. Hallelujah. Ko ndiye chingwa cheupenyuka. Aitoziva hake. Hallelujah. Hande hedu pamberi. Yes. Vakareva izvozvo kuti amuedze. Yes. Nokuti iye wakaziva amene akanga achida kuita. Filipo akamupindura achiti, zvingwa zvamadhenari ana 200 hazvingawaringani kuti mumwe nemumwe atore zvishoma. Zvino mumwe wavadzidzi vake
Andreas munun'una waSimon Petro akati kwaari. Haleluya. Nakuti ipapo tinyasopabatisisa ipapo hanzi akazviita achiita sei? Achiziva zvaanga akuda kuita. Haleluya. Ndinoti tipabatisise ipapo because ndo pataita message yedu yanhasi. Message yedu yese yanhasi iri ipapo pakuti akazviita achiziva zvaakuda kuita. Haleluya. Enderera henyu mberi kuna Andreas kuti Andreas akaita sei. Zvino mumwe wavadzidzi wake Andreas munun'una waSimon Petro akati kwaari, pano mukomana une zvingwa 5 zvebhari nehove 2. Asi izvi zvingakwanira sei vanhu vazhinji vakadai? Jesu akati, garisai vanhu pasi. Amen. Zvino kwakanga kuno uswa huzhinji ipapo. Naizvozvo varume vakagara pasi kuwanda kwavo kunenge zviuru 5. Zvino Jesu akatora zvingwa akaonga akazvipa vakanga vagere pasi newewo saizvozvo pavaida napo. Haleluya. Zvino vakati vaguta akati kuvadzidzi vake, unganidzai zvimedu zvakasara kuti kurege kurashika chinhu. Haleluya. Praise the Lord. Hanzi vakatarisa vakaona kuti vanhu vakawanda, vakati nyangwe tikashandisa mari yakawanda sei, tikatenga chingwa. Hey, munoziva kuti ndoda kuti vanhu vanzwisise kuti mazuva aya mubhaibheri ainzi munhu murume, because Mwari akasika munhu ndobva amusikira mubatsiri. Saka kana pachiverengwa ndinogona kupa mareferensi akawanda ekuratidza kuti zvakafanana nekuti Jacob anonzi anga ine vana 12, but Jacob anga asina vana 12. Haleluya. Jacob anga ine vana more than 12, but 12 ndo vanga vari varume. Haleluya. Ndo saka pachizobuda nyaya iya yana Judha vachienda kunouraya vanhu, vanga varepa sister wavo. Ko anogova sister wavo sei? Iye aine vana 12 ainzi Diana kana kuti Dina, mwana waJacob. Asi haatoverengwe kana chinzi vana Jacob. Saka zvaitika mazuva iwayo madzimai anga asingaverengwe. Painzi pakanzi vana Jese ane vana 7, kuri kurehwa ane vana vakomana 7. Haleluya. Chandiri kutaurira apa ndiri kuedza kuda kutsanangura kuti kana zvichinzi 5000 kuri kuverengwa 5000 varume. Haleluya. Madzimai ava hana kuverengwa, vana vava havana kuverengwa, which means there are probably more than 5000 vanhu vanga varipo. Maybe vanga vatori 20-50,000. Haleluya. Chishamiso chiri ipapo. Jesu ndokuti saka mati toita sei kukashayikwa chikafu chekupa vanhu. Haleluya. Kwashayikwa chikafu chekupa vanhu, zvikanzi toita sei, but pakazoonekwa kamwana kakomana. Haleluya. Kakauya nezvingwa 5 nehove 2. Jesu akaropafadza. Sure, it doesn't matter how much you earn. I'm telling you today, it doesn't matter how much you earn. Nyangwe uchitambira kamari kadiki, kana Jesu akazviropafadza zvinokukwanira. Haleluya. Zvinoringana. Vamwe vanhu vari kutambira ma 250,000. Haleluya. But ane headache haisi kumukwanira. Vamwe vanhu vari kutambira ma 2 million. Tinozviona pa internet pa ma CEO mamwe aya. Vana na Eskom nana vamwe vanotambira ma 4 million. But haisi kukwanira. Umwe atozopedzira pinda mucorruption yekuba futi. Because yatadza kukwana. Iwo uchitambira hako ka 200. But ka 200 kakanoita chishamiso. Kachikwana. Usina wawabira. Usina kwawaita corruption. Uchitofara. Chikafu uchichiwana. Haleluya. Hapana paunorara nenzara. Gwayana raMwari. Tunotora zvivi zvenyika. Rikaropafadza zvaro. Haleluya. Kana iyo mharidzo inoi inogona kunge isina simba, asi kana iye Jesu akariropafadza, inoita chishamiso. Igoshandura upenyu hwevanhu. Haleluya. Anoshamisa Jesu. Anouya oropafadza kambani yemunhu. Kambani yacho haite zvinoshamisa. Hapana ma invention ayakaita.
haina kana kuti vamwe vane makambani eoil, vamwe vane makambani egasi, vamwe vane makambani emadiamond, vamwe vane makambani egold. Iwe waita kakambani kako kanenge kanoshoreka so, but zvikaropafadzwa naJesu, zvinokukwanira, zvinoringana. Nemhuri yako munofara. Haleluya. Vanhu vari kutambudzika kutsvaga uko neuko neuko. Chavasingazive ndechekuti Jesu ndiye anoropafadza. Haleluya. Vanhu vari kuda kutanga maministry, vanhu vari kuda kuita vafundisi, vagoshingaira, vagoenda kutheological college, vagoita sei, vagodzidza, vagoita sei, vachigraduata, vachiita sei, vagodai, vagoenda kupi. Vamwe vaanzwa nekuteerera mameseji mumaintaneti apa nemumachikupiko, vachiita sei. But izvozvo zvawinazvo zvikangoropafadzwa naJesu chete, it feeds 5,000. Haleluya. Vanhu 5,000 vagonzwa mharidzo vagoropafadzwa, igochinja upenyu hwavo. Vagotanga kutaura kuti indai mwadoro handichamwa doro, indai kutamba nje handichakutamba nje, inini ndakudai so, ndakatoumbikwa nemasimba emweya mutsvene, ndakutoona kufamba kwemweya mutsvene, zvipo zvemweya mutsvene ndakuzviona. Zvaropafadzwa naJesu. Haleluya. Handieni pamberi. Verse 12. Zvino wakati waguta akati kuvadzidzi vake, unganidzai zvimedu zvakasara, kuti kurege kurashika chinhu. Ipapo wakazviunganidza, wakazadza matengu ane 12 nezvimedu zvezvingwa zvishanu zvebhari zvakanga zvasara kuna wakadya. 14. Zvino vanhu wakati waona chiratidzo chaakaita, wakati zvirokwazvo uyu muprofita unouya panyika. Haleluya. Zvino Jesu zvaakaziva kuti odo kuuya kumubata nesimba kuzomuita mambo, akabvazve akaenda mugomo ari oga. Haleluya. Vanhu vaguta vakati aiwa munhu ngatimuite mambo, nekuti vanhu zvavanoda zvinhu zvemudumbu. Vhangeri remudumbu ndo ravanoda. Prosperity gospel. This is your year. This is your year. This year 2021 will not end without you being blessed. You are going to receive your blessing. Seeding. Besides seed kune munhu wamwari, and you will be blessed. Motikari kana ukana mota yawada, ienda unoibata, kana tora picture yacho, kana wada imba wonyora pasi, this is your year. Ukagopa vanhu vhangeri rakadaro vanomhanya vagozara muchechi. Haleluya. Vanhu vachiudzwa bvisai chegumi, mukabvisa chegumi maropafadzwa. Haleluya. Ndakambotaura ndikati hakuna munhu anobvisa chegumi nekutendeka. Chegumi chinobviswa nevanhu vaviri. Kune munhu akachikidzirwa, akanzi ngura nehwiza nehonye. Kutya honye, kudya ngura nekutya hwiza kunotuma munhu kuti aende kunobvisa chegumi. Mumwoyo make hazvimo, asi ari kutya kuti mota yake yakanzi inoita accident. Ende ikaita accident anouya kumufundisi, mufundisi oti nekuti hausi kubvisa chegumi, because mufundisi ane bhuku raanoona anobvisa chegumi nevasingabvisi. Haleluya. Nemumwe munhu wechituwa anobvisa chegumi akaverengerwa pekunzi ndiidze muone kuti handizarure mawindi here. Haleluya. Saka vanhu tu ava, uyu wekutya uyu neumwe uyu wekuda kutarisira, anobvisa out of greed, because anoti ndikabvisa chegumi autotanga kutarisa wachi yake. Saka zvichatanga rini? Mawindi achavhurwa rini? Hakuna ari kuda Mwari apa. Munhu ari kubvisa nekukara kwake, because ari kutotarisira expectation. Uyu mumwe ari kutarisira kutya kuti mbavha dzizopaza mumba make. Ukamubvunza munhu iyeye kuti kuhande kusabata anokutaurira ndezve Old Testament. But kana ukamuti chegumi anokuvhurira kuna Malakai. Malakai New Testament here. Haleluya. Kumuti chindiratidza ndepapi pakanzi naJohani bvisai chegumi, ndepapi pakanzi naSimon Peter bvisai chegumi, ndepapi pakanzi naPauro bvisai chegumi, kana waraiti Timothy zvichida vakanyora tsamba kuvaHebheru, kana kuvaKorinde, kana kuvaEfeso, kana pamwe pakanzi kereke kuSadhisi. Ndaona kuti makasimba zvikuru kwazvo, ndaona kuti munonamata zvikuru kwazvo, asi mashota pachinhu 1, hamusi kubvisa chegumi. Hakuna. Haleluya. Asi ukataura nguru vanoti ndiye Old Testament, ukataura sabata vanoti ndiye Old Testament,
asi kana yaichegumi mufundisi achakudza kuti Old Testament nekuti inoisa muhomwe make vhangeri redumbu. Vanhu vakati vaguta nedumbu mavo vakati ngatimuite mambo mhani munhu, asi muso wakavaudza kuti musaita upombwe, havana kumuda kumuita mambo. Muso wakavaudza kuti ndinokurira muchinda wenyika ino, havana kuda kumuita mambo, asi nekuti vapiwa chingwa. Haleluya. Saka manje nezuro Mwari vakanditi nyaya iyi unoiziva, nyaya iyi yaparidzwa kwemakore, asi unoziva kuti inoreve here nyaya iyi? Ndikati nandizive. Holy Spirit ikatanga kuvhumbunyura manje zvikanzi zvakavanzika zvaJehovha. Haleluya. Zvakavanzika zvaJehovha. Hande kuna Revelations chapter 5. Praise the Lord. Tangira yenyu pa verse 1. Zvakazarwa chapter 5 verse 1. Yes. Kwayana rinozarura bhuku. Yes. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Haleluya. Zvisimbiso zvinomwe. Tinoziva isusu kuti Mwari is one. Haleluya. But ari one kudaro Mwari is three. Ndakambodaro imwe zuva mumharidzo ndikati zvinongonzwiswa nane mweya waMwari chete kuti three inokuita one sei, because God is one. There is one God. But we know there is God the Father. We know there is God the Son. We know there is God the Holy Spirit. Vakabatana. Ndo vaitaura kuti ngatisike munhu nemufananidzo wedu. Haleluya. Asi vari one kudaro. Praise the Lord. Iwo mweya mutsvene unonzi 7. Tichaita imwe mharidzo one day, but tichatsanangura kuti sei iri 7. Haleluya. But i one mweya. Haleluya. Zvinongonzwisika nemweya mutsvene waMwari chete kuti kounogozonzi mweya minomwe sei iwo uri mweya 1. Ndo panozonzi ndakaona akabata nyeredzi nomwe, pombonzi ndakaona akabata mwenje minomwe, pombonzi ndio the 7 spirits of God. Hallelujah. The Holy Spirit is 7-fold. Not like 7 is a perfect number. 7 is the number of God, because 7 is the Holy Spirit of God. Hallelujah. Enderai henyu mberi. Verse 2. Ipapo ndakaona mutumwa unesimba achidanidzira nenzwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? 3. Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. 4. Okay. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. 5. Hallelujah. Anditi tataura isusu kuti angaine zvisimbiso zvinomwe. The 7 spirits of God. The Spirit of the Lord. Hallelujah. Amen. The Spirit of wisdom. The Spirit of understanding. The Spirit of counsel. The Spirit of might. The Spirit of knowledge. And the Spirit of the fear of the Lord. Hallelujah. Amen. Saka apa mweya mutsvene wakatanga unditi zvingwa zvishanu nehove mbiri izvi unofanira kunzwisa kuti zvinorevei. Hallelujah. Zvikanzi uri kuona Jesu pakatorwa Johani. Johani ndobva aendeswa pachitsuwa chePatmos akatanga kuratidzwa. Hallelujah. Akaratidzwa zvakaita kumatenga. Ndobva aratidzwa nzara yeruzhinji, vazhinji kwazvo vari panyika. Hallelujah. Vanga vaine nzara. Akasvika pakuchema kuti vanhu tovapeiko ava. Hallelujah. Jesu paaifidha 5,000 vanhu, inini ndakambofunga kuti but why was Jesus feeding people? Kuti vangonzwa mharidzo chete here? No, Jesu aitoedza kutsanangura nechibhende zvakaitika zvichionekwa naJohani kuRevelations kuti pakaita nzara, pakashayikwa kuti topei vanhu. Nyaya iyi ndeyeruponeso rwevanhu. Hallelujah. Hanzi ndakasvika pakuchema
because kwakashayikwa anovhura the 7 seals. Hallelujah. Sekutenderera kwavakaita vachitarisa kuti pane ane chikafu here chekupa vanhu pakashayikwa. Hallelujah. Enderai mberi baba Chakombera. Verse 5. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, Hallelujah. usachema hako. Yes. Tarira shumba yerudzi rwaJudha, Hallelujah. mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Hallelujah. Hey, pane umwe wavakuru. Hallelujah. Apa panzi Andrea, munin'ina waSimon Peter, ndiye akazoannouncer akati don't worry, pane mukomana. Kakomana kacho kanenge kadiki zvako, kanguri kamwana kadiki so, kekuti ukasakanzwisisa unogona ukashora, asi dai waiona mweya unoziva ndo kachapidza 5,000. Hallelujah. Amen. Tidzokororei tinzoti mukuru akati chii umwe wavakuru. Verse 5. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako. Yeah. Tarira shumba yerudzi rwaJudha, Hallelujah. mudzi waDhavhidhi, Yes. yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Hallelujah. Saka ava vakuru ava ndakamboti rimwe zuva tiri kuJamestown futi ndikati kune vanonzi vakuru variko kudenga. Hallelujah. Vakuru vacho 24. Hallelujah. Asi Bhaibheri kana richitaura rinoti 4 and 20. Hallelujah. Zvira 24. Takamboedzawo kutsvaga neudiku hwangu kuti ndichitarisa muBhaibheri kuti vakuru ava chii chavakaita chinoita kuti vanzi vakuru. Hallelujah. Chii chavakaita kuti vazosvika pakupiwa ukuru kumatenga kunogara Mwari vonzi vakuru. Tikatarisa zvichida pamwe vakaurayana Goriati, zvichida pamwe vakaita zvishamiso, zvichida pamwe vakaparidza mharidzo kana vakaita sei, asi ndakazoona chinhu 1. Vakuru ava vakanyorwa, there is only one action yavakanyorwa vachiita kunze kweiyoyi announcement. Vakuru ava vanozikanwa nembiri ye1 yekuti kukangopera kachinguvana a few minutes vese vanobva vati vachiwira pasi voti mutsveni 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 vodzokera pazvigaro zvavo. Hallelujah. Pongopera kachinguvana mbishani vowira kuti pasi voti mutsveni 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 vodzokera pazvigaro. That is all they do. Ndikatowana secret yerevelation ipapo kuti vanhu vari kubayana mumachechi vachida kuva vakuru, vanhu vari kuenda kun'anga vachida kuva vakuru, vanhu vari kubata-bata vachienda kuna Nigeria kuna nani vachida kuita vakuru, vanhu vari kuita zvakasiyana-siyana vachitsingana nekutsvaga ukuru. Asi shwa kana uchida kuva mukuru unongofanira kungowira pasi uchiti mutsveni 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 mutsveni. Iyo rumbidzo kuna Mwari ndo inokuita mukuru. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Handei pamberi. Verse 6. Verse 6. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina, napakati pavakuru gwayana rimire. Hallelujah. Rakaita serakabayirwa. Yes. Rine nyanga 9. Hallelujah. Nameso 9. Iri mweya 9 yaMwari. Hallelujah. Yakatumwa panyika yose. Praise the Lord. Amen. Tapotaura nezvemweya 9 ezvinaya kudzoka futi. Nyanga 9 maziso 9 mweya 9 ende kunyatsoratidza kuti nhandisiri kunyeba. Praise the Lord. Yebva yatozopedzisa ikadzi ndo mweya wakazotumwa panyika. Hallelujah. Musasurukara nekuti ndiri kubva pano, asi ndichakutumirai, ndine wandichakutumirai iye kana asvika. Hallelujah. Achazivisa nyika nokuda kwezvivi, nekuda kwekutongwa, nekuda kwezvangu, nekuda kwekururama. Hallelujah. Nekuti muchinda wenyika ino atotongwa. Hallelujah. Haatore pane zvake, anotora pane zvangu. Hallelujah. Mweya mutsvene waMwari. Hakuna kereke inoendeka isina mweya mutsvene waMwari. Hallelujah. Hakuna futi chinoendeka chisina mweya mutsvene waMwari.
Sure, if you want the secret to success, whether kubasa chaiko, iti mweya mutsvene atungamiri. Let the Holy Spirit take control. What the Holy Spirit take over? Holy Spirit, sure business rako. Pray today and say, Holy Spirit, from today I appoint you as a partner in my business. Ushamisika one zvinoitika. Ushamisika one zvinoitika. Hallelujah. Amen. Business iroro ari broke iroro. Kusvikira iyo Holy Spirit akutoda kuti umove to something else. Hallelujah. Amen. What it is, I have given this to you. You tell me what to do. I will not move until you tell me to move. Hallelujah. Maripa inouya. What Holy Spirit? Anditi akati muri partner panapa. Saka imimi chitaurai kuti ndoisa mari yakati. Kwamuri muri kuda mari. Ndoendesa kupi? Holy Spirit will tell you. Kana iri kuendeswa kuchechi yonziendesa kuchechi. Kana iri kufana kuenda kunerera unonzwa nzi enda kunerera. Kana iri kufana kuenda kushirikadzi unonzwa nzi enda kushirikadzi. Kana ende ichibviswa nerudo. Muchaona kuti munhu anobvisa nerudo habatirirwe kunzi chegumi. Hallelujah. Amen. Ako kana aibvisa nerudo inongoramba iri 10%. Umwe anogona kutosvika kana 20%. Umwe kana 50%. Zvakwauri izvozvo. Hallelujah. Iye mweya mutsvene ndiye anofanira kutungamira kana mukereke. Iye mweya mutsvene ndiye anofanira kusarudza kana maappointments mukereke. Hakuna munhu anofanira kupinda mupenda asina kusarudzwa nemweya mutsvene. Hakuna munhu anofanira kuimba mukwaya asina kusarudzwa nemweya mutsvene. Hakuna munhu anofanira kuita asha asina kusarudzwa nemweya mutsvene. Hakuna munhu anofanira kuita mufundisi asina kusarudzwa nemweya mutsvene. Maridzo chaiyo hakuna munhu anofanira kuparidza asina kusarudzwa nemweya mutsvene. Sure, if we respect this man, tinoenda kure. Amen. He is a gentleman, hamanikidze zvake. Anoita kunge ari weak. Mukangoda ngoratidza chisimba chete anobva aimira paside. Kuti chiita yenyu. But kana mukazvininipisa kwaari, muchaona simba rake. Amen. Hallelujah. Amen. Ane simba rekupa varume ndimi dzekutaura ndimi dzisingazikani, ndimi dzengirozi nendimi dzevanhu. Hallelujah. Amen. Vakati vanhu vachifamba vanga vauye zvichida vanga vabva kuZimbabwe, vamwe vabva kuSouth Africa, vamwe vabva kuTanzania, vamwe vabva kuUK, vachifamba kuJerusalem. Akati asvika mweya mutsvene, asvika panana Bartholomew, nana Thomas, nana Simon Peter, nana Andreas iyeyuyu. Vakati varume ava havazive muGarirea here. Isu tiri kunzwa achitaura wani nelanguage yedu. Hallelujah. Simba rake Holy Spirit. Anotanga kukuudza zvakaitika pakavanzika usipo. Anokutakura uchiona matauriro evanhu vachitaura usipo. Zvavanobata vachiita iwe usipo. Dzimwe nguva vakangorara havomba kwako. Holy Spirit anokuwira muhope achikuudza. Hallelujah. Dzimwe nguva yacho wakatozvinura. Unongona vu pavision auya. Hallelujah. Svikira wakuzoti naye Anania naSafira, munda wangu usiri wako here. Hallelujah. Amen. Munda zvauri wako mari haisi yako here. Ko wazodarireiko? Hauna unyebera inini? Wanyebera mweya mutsvene waMwari. Zvino ndakuchikudza zvichaitika. Hey, simba rine murume uyu rinotyisa. Ndakuchikudza zvinoitika manje. Ndichipedza kutaura urudonha pasi. Asi kudonha pasi kwako hausumuke futi. Hallelujah. Amen. Uri kubva watotakurwa kuenda kubwiro. Anania akafunga kuti majokes. Uyo B. Kwakutonzi dedze vafana vekuyouth. Vauye vatakure chitunha. Chatova chitunha. Achipindawo Safira. Safira akapindawo pamwe anga akapfeka jojeti hameno kuti anga akapfekawo nei. Semunhu anga angobatawo mari manje. Vasati vatombopedza kuidya mari yacho. Zvikanzi ndizvo here Safira zvataura murume wako. Ndizvo chaizvo. Hey, mudzimba umu vanhu vari kufurirana mudzimba umu. Vari kufurirana kumhura mweya waMwari. Vachifurirana kuzvidza mweya waMwari. Kune kurohwa kunouya pakufurirana kwemukadzi nemurume. Zvichida mumwe anenge awana revelation. Obva atoti iye apa pane mweya waMwari. But mumwe otanga kukweshena. Mumwe opedzisira oita senge zvakaitwa Adam naEve. Mumwe opedzisira audzwa nemudzimai wake.
kana nemurume wake unzi zvipiko izvi vese wapedzera toti zvishua hapana zviripo. Ndanga ndarasika amenoti ndandamboonawo sei ndanga ndatongoonawo kunge hey Anania na Safira. Dai Safira akangoti munoziva regai ndikuudze chokwadi munhu wamwari ininiwo takangoitawo zvemumba munongoziva kana wakaroorwawo kutaura chokwadika mari takadya imwe but tikangofunga kuti tisevhe imwe pasaidi tounza imwe kunoku sezvo chechi haisiriyo muridzi wemunda tinogona kungounza hatisiri muchegumi tamu free will offering. Saka ndo free will yeduwo yatakaonawo pamwoyo pedu ichiita izvi. Angadai akararama ndobva hanzi iwe uri kuona tsoka idzi vafana vekuyuthi vadzika asi vamwe vakatakura murume wako vari kudzoka futi manje vachitakura iwewe kwaenda kunovigwa ndokwauri kunovigwawo futi uyo puti. Holy Spirit has the power to show you the future. Amen. Holy Spirit also has the power to make your words manifest. Amen. Hallelujah. Takati rimwe zuva tichibva kuchechi motikari yatati nayo BMW yegrey yatisati tatengesa yanga yafa window rekuside kuno kumashure left hand side rekumashure ndobva tatakura baba Mhlanga namai Mhlanga. Saka tavatakura paya ivo vakati endai munotisiya muJoburg isi tinogara kuMidrand. Tikati no problem tinokusiyai kuJoburg. Patiri kungobuda kubva kuchechi kuJamestown mvura ndobva yati ndobva ndatanga kunyara manje kuti hey kuti ndivhare mawindo apa inini windo rangu ichi harisi kuvharika manje. Apa baba Mhlanga vakadya windo vakagara uku kune windo richi riri kuvhara iro. Ndobva ndabuditsa ruoko rwangu ndikati apa ndotongomisa mvura ndikarayira mvura kuti imire kunaya. Hallelujah. Handisi kutaura kuti ndizvikudze, handisi kutaura kuti ndizviti inini ndakapenga, but ndiri kutaura ndiri kupupura zvinoita Holy Spirit. Hallelujah. Immediately the rain stopped. Hallelujah. Ndikati mvura ngaimire kunaya kusvika tasiya vanhu ava. Hallelujah. Asi ndakazviita nenzira yekuti ivo vazvinzwewo. Sometimes uchapupu hunofana kuitwa pachena zvakadaro kuti vasingatende vazowana kutenda kana kuzotongeswa nekuramba kutenda kwavo. Nekuti pamwe ndingadai ndakazviita nechemumwoyo hakuna aizozviziva vaizongotiwo zvangoitika. Hallelujah. Zveshuwawo takaenda tikanovasiya muJoburg zvakanaka mvura isinganayi. Tichingovasiya ndobva tapinda muroad tichiti mufreeway tangoti panana Melrose up mvura yakanaya zvisingaite zvokuti takatombomisa motikari tikada kuedza kuvharira tikatsvaga chiplastic chekuvharira vana kuti vasanayiwe tikati kudzwai Jehovha. Ndiri kuedza kutaura mabasa eHoly Spirit kuti Holy Spirit has so much power. Hallelujah. Wakwanisa hako kuzvininipisa, wakwanisa hako kutenderera kuti this gentleman aite basa rake, you will be amazed. Tingapererwe neuchapupu. Takambopa umwe uchapupu wakahedhutsa vanhu. Ndapa uchapupu kuCalfontaine. Hallelujah. Ruyo rwekuti mutsvene runondibata strike because ndo ruyo rwataimba patakaitirwa chimwe chishamiso ndichazotaura hangu rimwe zuva haisi zuva racho rekuzvitaura. Hallelujah. Mabasa eHoly Spirit. Holy Spirit will make you raise the dead. Holy Spirit will make you heal the sick. Rimwe zuva baba wangu akabatwa neattack akatadza kutaura ndikafonerwa kumba kwaipa kuno baba wako havachagone kutaura. Hallelujah. Vakada kushama vari kuita unge shiri ndikati vaisei pafoni. Hallelujah. Ndandiri mumotikari ndichidhiraivha ipapo ndikati dedi muri sei ndikati manje mafonera the wrong person. Inini ndinoziva basa remweya mutsvene ndikati nezita raJesu I command you kuti muti amen. Ndikazwa kudedzera amen. Hallelujah. Basa remweya mutsvene. Hallelujah. Mweya mutsvene une simba
ndosaka Jesu akati ndichakutumirai mweya mutsvene. Ende akavaudza futi kati musaende kunoparidza, musaende kunopupura, mirirai mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene auya, you will have enough power. Hakuna chichazouya kwamuri chikakukurirai. Hallelujah. Vangada vakapera kuuraya vakomana, vangada vakatadza kutendeutsa vanhu, because chinotendeutsa mweya mutsvene. That's why you see munhu achiita ministry anoparidzira vanhu, agoparidzira vanhu 15 years, hakuna kana one anotendeuka. It's not your excellence inotendeutsa munhu. Baba namai Chakombera, zvamuri kuona vanhu vachitendeuka kudaro, hakusi kunzi maybe you are handsome, kana kunzi suti yamunopfeka, kana kuti dhuku ramunosunga, kana kuti maybe kuti munogona public speaking. It's the Holy Spirit that convicts people. Mangobvuma henyu kuzvininipisa paHoly Spirit, zvishamiso zvinoitika. Hallelujah. Handedu paverse 7. Verse 7. Iro rakauya rikatora bhuku muruoko rworudyi maiye wakanga agere pachigaro choushe. Yes. 8. Zvino rakati ratora bhuku, zvisikwa zvipenyu 4 navakuru vana 20 nawana wakawira pasi pamberi pegwayana. Hallelujah. Mumwe nemumwe anoridhimbwa nendiro dzendarama dzakanga dzizere nezvinonhuhwira, iri minyengetero yavatsvene. Hallelujah. Enderai futi pamberi. Wakaimba rwiyo rutsva wachiti, ndimi makafanira kuti mutore bhuku nokuzarura zvisimbiso zvayo. Yes. Nokuti makabayiwa mukatengera Mwari neropa renyu vanhu vanobva kumarudzi ose nendimi dzose navanhu vose nendudzi dzose. Yes. Mukawaitira Mwari wedu kuti wave ushe navaprista wabate ushe panyika. Yes. Verse 10. 11. Verse 11. Sorry. Zvino ndakaona ndikanzwa inzwi ravatumwa vazhinji wakanga wakakomberedza chigaro choushe nezvisikwa zvipenyu navakuru. Kuwanda kwawo kwakanga kuri zvezuru nezuru zvamazana. Wachiti nenzwi guru, gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe nepfuma nekuchenjera nesimba nokukudzwa nokubwinya nokurumbidzwa. Yes. Hallelujah. Ameno kana muri kuona zviri kuitika. Hallelujah. Amen. Saka 7 seals, the Holy Spirit of God. Ndobva mukomana auya nechingwa. Vhangeri rinonzi chingwa. Iyeshe Jesu Kristu anonzi chingwa zvakare. Hallelujah. Zvino izvi makereke mazhinji haazvibvume. But kune avo vane mweya mutsvene waMwari vanonyatsoziva kuti vhangeri raMwari kana kuti ririfambiswe, rinofambiswa ne5-fold ministry. Hallelujah. Yakataurwa naPaul. Akati iwo mweya waMwari kana wauya, unopa zvipo zvekuti mufambise kereke. Kune vamwe vakaitwa vaapostoli, kune vamwe vakaitwa vaprofita, kune vamwe vakaitwa maevangelist, kune vamwe vakaitwa mapasta, kune vamwe vakaitwa mateachers. Hallelujah. Praise the Lord. Asi zvakadaro azvifambe zviri zvega pasina minyengetero. Hallelujah. Zvakadaro minyengetero azvifambe zviri zvega pasina praise and worship. Hallelujah. Nekuti Jehovah, takataura futi last week ku all night prayer, tikati Jehovah vanogara parumbidzo dzavo. Hallelujah. Ipapa kuma verse 9 to 11 taita kuti tiverenge, iri kutotanga kutotsanangura kuti vakatanga kuwira pasi, vakatanga praise and worship. Hallelujah. Asi vasati vatanga praise and worship, vakatanga varatidza ndiro dzanga dzakaita sei, dzine minamato. Hallelujah. Hove mbiri. Hallelujah. Hove mbiri. Hove mbiri dzinoitwa kuti chingwa chidyike zvakanaka. Hallelujah. Nekuti chingwa chakanaka, chingwa chinogutisa, but panodawo protein. Hallelujah.
ndakava nenguva yakanaka. Zvichida ndogona kutadza kuzvitsanangura nenzira yacho yandakatsanangurirwa nayo. Asi iwo mweya mutsvene waMwari, I have so much faith that he will bless his word. Ende pazvinopinda mamuri, dai iyo mweya mutsvene iwo wakandiparidzira, wakuparidzira iwo, pamunozvinosvika kwamuri, nyangwe ndikatadza kutaura, zvinzwike nenzira yandakanzwa nayo. Hallelujah. So zvinoitika dzimwe nguva Mwari even nevanhu vaakasika kuti vapinde mubhaibheri vaitoacta vachiparidza futi. Hallelujah. So inenge iri nyaya iri kuitika iyoyo, but iyo nyaya iyoyo iri kutotaura zvimwe nyaya futi. Hallelujah. Nekuti baba vanofana kuropafadza. Ndakataura musi weSunday tabuda muchechi, vanhu vachindibvunza ndikavatsanangura ndikati munoziva nyasha. Vaibvunza nyaya yenyasha ndikati zvinoreva nyasha. Nyasha dzinoreva pakuti kana muchiona Isaac aitarisa mwana wake Esau, aidada naye stereki. Esau was a man's man. Kana uri munhu wechirume ukaita mwana anenge Esau, ndo paunonzwa kuti ndine mwanakomana. Hallelujah. Nekuti Esau wanga akasimba, Esau wanga aine umhare. Hallelujah. Esau wanga ari munhu wekuti anoti baba muri kuda chii nhasi. Baba wakati ndiri kuda mhembwe, Esau aenda achidzoka nemhembwe. Hallelujah. Baba wakati nhasi ndiri kuda nyama yenhoro, Esau aenda achiuya nenyama yenhoro. Hallelujah. Esau asingatyi achipinda musango. Baba wakati ndiri kuda nyama yenyati, ouya nenyama yenyati. Asi Jacob kaita kunge hamino kuti baba vaitotarisa vachiti hei mwana wangu iyewo. Kainzi kaingogara kakangobatirira paeproni yamai. Vachipinda mukicheni amai kachingobatirira ipapo. Hallelujah. Baba vati ndinganzi uyu ndiye mwana wangu here uyu. Hallelujah. Asi zvakare vaiparidza. Hallelujah. Nekuti amai ndo vanoziva kubika kunoda baba. Hallelujah. Zvakazomupa ropafadza. Because isusu Holy Spirit ndo inoziva mwoyo wababa. Holy Spirit manje ndo inoriga election. Because inoziva kuti baba vanoda kabikiro kakaita sei. Kana nyangwe minamato yedu kana tisingagone kunamata, Holy Spirit inotibatsira. Pane pakatotaurwa pakanzi anotinyengeterera. Hallelujah. Minyengetero yedu nyangwe ikaita iri 30%, tafoira, Holy Spirit anowedzera 70%. Kuti tiite distinction kuna Mwari. Holy Spirit noti aiwa chinamatira kuti mwana asarwara. Hallelujah. Chinamatira kuti motikari isaita accident. Chichi wakanganwa kunamatira, chinamatira mai vako, chinamatira baba wako. Wakanganwa kai usakurumidza kuti amen. Dzimwe nguva unotona watomboti amen, wakuda kusumuka kuuya zvimwe. The Holy Spirit of God. Hallelujah. Agumire ipapo futi. Pane paunoti amen wopedza kunamata, iye aona kuti wasirira, anotora futi answer sheet rako owedzera nepawasirira. Because anonozorezera kuna baba. Panonzi hanzi anotinyengeterera with groans and moans that cannot be expressed in words. Achigomera kuna baba. Zvichida baba vamwe vakutsamwira, zvichida baba vamwe vanofanira kuparadza. Asi anonogomera kuna baba kuti please. Hallelujah. The Holy Spirit of God. Saka hanzi mai vaiziva kubika kunoda baba. Vakati don't worry, iwewe you don't have to even go kusango kunozvitambudza nezvikara, uchitsika minzwa, uchikuwara nezvingwenzi nezvimasanzu. Don't worry, inini ndichafuraya zvinodiwa nababa. Hapana chaunomboita iwewe, ndotora izvozvo ndokupa iwe uenda kuna baba. Baba vachipiwa chikafu, vakabikirwa zvavanoda, baba vakati ndozvandinoda kaizvi, ndingatadze nei kunopafadza? Zvese zvangu nezvakapromiswa baba vangu ndichakupa. Hallelujah. Ndo panozonzi paya maoko ndeaEsau, but izwi ndikurunzwa riri raJakobo wani, nekuti baba vangu asaone kuti ndiani. Hallelujah. Sekunyengetera kwandinoita, kana ndakunyengetera, Mwari vanoti
izwi ndiri kunzwa nderatafadzwa Raymond, but maoko ndiri kunzwa ndeaJesu, because ndiri kubata ndiri kunzwa ropa raJesu. Zvisinei kana zvivi zvawakabata ndazvikanganwa, because ropa iri mani, ropa rinoti uropafadzwe, ropa rinoti ndikupe zvipo, ropa rinoti ndiende kudenga iri, ropa rinoti usevwe. Haleluya. Saka aizviita hake Mwari neuchenjeri hwake, achiziva kuti vanoti vakachenjera vachazviverenga vasingazvioni. Zvinotoda vane Holy Spirit kuti vazotsanangurirwa neHoly Spirit vagoziva kuti ndo zvazviri. Haleluya. Ngatinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Tikanamata Mwari mumweya nemuzvokwadi tichavhungurirwa zvakawanda. Kune zvimwe zvizhinji zvatisati taziva zvatichaziviswa naye, zvekuti chedu kungotendeka chete, kungoziva kuti upenyu hwedu hwahwe kunamata Mwari. Hatina chimwe chatinotandanisa. And sure, seek ye first the kingdom of God, everything shall be added unto you. Muchashama makungoona motikari dzakuya, muchashama makuona mabasa akuya, muchashama mabusiness akuya. Sure vanhu vanongouya nebusiness ukuthi ndikushaya kuti ndoita sei, ndine business rangu rakadai ende zvakadai pari kundinetsa ndepakati nepakati. Iwo uri kutotarisa rutoona kuti zvese zvakaitwa zviripo, saka ini ndopinda papya. Mari ndeyake, business nderake, plan nderake, maconnection ndeyake, zvese ndezvake. Saka changu chii? Onza iwo ndiri kudetsekana pakati wopinda kude wona ndozviya zvairehwa kuti seek ye first the kingdom of God. Iwewe uri kupedza nguva uchinamata Mwari, uri kupedza nguva uri mumharidzo, uri kupedza nguva uchiverenga shoko raMwari, uri kupedza nguva uchindokwairira kutsvaga Mwari. Iyo Holy Spirit, your partner, ndiye anoenda achinoita basa rekukutsvagira chekudya, rekukutsvagira chekufuka, rekukutsvagira chekuwarira, rekukutsvagira kwekuenda. Kana mashoko chaiyo pavanhu, nosvika pane vanhu vakakuteya varoda kunzwa mashoko ako, he gives you what to say. He gives you what not to say. He tells you who to tell, who not to tell. Aiwa ningisiyana naye. Kana ari ningi chitomusiya, kana ari ningi nyarara ako, uyu wakasununguka kutaura naye, uyu ari right. Ndikunzwa kuti ipapa for today tichimira ipapo. She varopafadze mashoko awo. Tiimbirwe, tiimbe